zviri sei ndadzoka zvakare nenhau inoita sekuti siriri sei, asi nhau iyi regai ndichengendesa disclaimer nekuti vanhu vari kutaura maspeculations akasiyana-siyana pamusoro pemufundisi unonzi wakaitwa poisoned akapinda muchipatara, asi mufundisi uyu ndeweku Seventh Day Adventist. Ini ndariona chinhu ichi kulino page inonzi Legendary Family ndo vaisa post iyi. Handiti ndosaka ndati regai nditengendesa disclaimer nekuti even kuma comment section vanhu vanga vane maspeculations avo akasiyana-siyana nemaassumptions, vamwe wakati kunyeba, vamwe wakati mazvaona kupi, hakuna zvinhu zvakadero. So vanje vamwe vanhu vanga kutanga kuti kuma comment section iwe uri kutaura kuti ile inhema, does it mean kuti ndiwo ngwari behind kupoisona mufundisi ava? Why uri kufaita uchiti inhema uchiudza vanhu vese kuma comments kuti it's a lie, yet iwe uri kunatsokuona kuti pari kunzi chi munhu wakapoisonwa pakabuda evidence yachoni. Saka iwe uri kufaita izvozvo why? Ndevamwe avo vamwe vakatoti pamwe watumwa veLegendary Family page ndokunyora vakati Pastor Chipunza from Seventh Day Adventist vakaisirwa poison nemamwe mapastors emuchechi mavo, so vakaadmitwa uyezve vari muchipatara. Let's pray for him for quick recovery. Ndevamwe avo kuma comments manje nditandanga kuti kuma comments regai ndingoti get well soon kuna pastor vachoni ivavo vakasangana netsikwende iyi. Ndisingazozivi zvakare ndakazvimira kuti why kana chitiko chakadai chakaitika, what was the purpose and reason of poisoning mumwe wemunhu wamunoshandidzana naye? Chinangwa chaiva chei kundoisira munhu muchetura kuti ashaike? Was it because of money? Was it because munhu aida kureplace mufundisi ava iye oinda pamusoro ipapo pamufundisi ava? I don't know. Was it because pamwe mufundisi vaida wanga wabata hori pamwe uri kuitwa nasomeone voda kumuexposa oro? Was it because pamwe vanga vabata mumwe munhu vachiita zvimwe zvisakatsarukana mukereke vakada kutanga pamwe kumudzinga here kana kuwadhimota? Kumakereke kunoitika zvinhu zvakawanda. Kumakereke vanenge vari kumusoro vaya ndo kunenge kuchitwa ndofunga yese iya iri hidden kumusoro ikoko vachivhangana vachipisana vari ikoko. So maybe there is something chakatsika kuti vanhu vakaita poison mufundisi vazoita izvi nekuda kuti sei ndikuda kuparadza kana kuva silencer, muona manje. So I think vakaita a bad decision. Kwanga kuri kunzi pana nyaya dzaida kuda vanga vabata vanhu vakapa mari, I don't know, muona manje. Extra time diwe atizoziva kuti iwo vakaiteiwo kusaidi kwavo kuti vanhu vazovafungira kusvika palevel yakaita seiyoyo. Pakaipa handiziva hangu, saka ndosaka ndaita ma-assumptions akawanda anokonzera jealousy mukati mekereke, uyezve kuti pamwe munhu azofunga last resort yekuti unoda kupfuudza mufundisi. Zvandishamisa hangu kuti why vanhu vachizosvika palevel zvikanzi nevamwe zvakare Seventh Day pastor vanoita as if ndo vega good spiritual pastors. Regai ngoisa disclaimer apa, kugona kushora other pastors and church. Get well soon to Pastor Chipunza. This was Tony King T. Saka ndisi kuti panguva yakadai, like I said before my videos angu, whenever I do a video ndakanotisa kuti sometimes vanhu pane video inenge chitaka kutonyatsaona kuti sometimes you don't have to put ma comments anoita kakudhadhera kana kuti anoita zvokuti anoda kuinstilla pain mukati futi uchiwedzera salt pachironda. Some people they enjoy kungokanda zvibregedia pari unnecessary. Sei ipapa I don't know kuti what was the reason yekuti anyore chi comment yakaita sei munhu uri muchipatara munhu akaita food poison, munhu unogona kungoshaika, muona manje. Asi wakutopinza mafundisi ese asitombori part of this, akutoita judgmental yese asiri part of this, yet tichiri ipapo zvakati tisingazozive kuti manje does it mean kuti mafundisi ese ndo zvaakaita eku7th day? Because zvokwadi atikura nhema ukatanga kuti mafundisi eku7th day mwatataura mafundisi ekukereke yakati, mwatataura mafundisi ekukereke yakati. So maybe mafundisi pamwe vanenge akasanganawo nawo, it doesn't mean kuti the whole world ndo zvakaita mafundisi iwayo. Saka I think vanhu vanozongoita conclusion but pamwe it doesn't mean kuti munhu wese. Zvikanzi
he was discharged. We thank God he is fine now. Na Mary Favor Machingu ndiadere ushu. That's good. Zvikanzi ko chii chakaitika. Zvikanzi na Mary uya food poison. Ndobva chichipunza aisa chi screenshot yakanyorwanzi heavy metal poison. Do yakanyogwa hapa. Zvikanzi yowe heavy metal asi vatoisirwa cyanide kani chii chakaitika. Handiti. Zvikanzi nevamwe zvakare. He's better now. You can't find the devil at the tavern. You find the devil in the church. He's now fine now just a few days ago. But I think about one machine, I want to start Kanaka. Your way. Munu akaoma mufungi. Imune mchiti murukuna mata mese mchase but munu to kufungira takumura takumfudza. Why I don't know. Zvikanzira zvako mombwe nevaro ndo mushamadzo. Anzo zikuti futi ende ipapo tozvichaja vanhu vese here kana kuti maybe isituation yangaita sei yakasangana oneni na mufundisi ava kukereke kwawo ikoko saka anzo zikuti zviri fair kuti tizochaja munhu wese kana kuti tinenge takufanira kufocusa naivava vakaita zvavakaita kuna mufundisi. Vamwe ndokuti munyori uchafira kugehena nekuposta nhema thou shall not falsify a witness. Usataura zvausingazivi musoro pangu. Uyadero ndiko later dandi. Vanhu I think uyu anonzira achikuda ndiye mwana wani wavo iye ndobvaisa zvese pa comment section. Zvikanzi no hausi kutoziva kuti chii chikuitika iwewe. Shame, we wish him a speedy recovery. Uyu anonzi Jeff Ndoro akati why spreading lies? The guy has been ill for some time now. Ndiye omwe. Zvikanzi stop lying. Neandabara debe. Zvikanzi issue he was poisoned. Asi ndiwe mwe wacho here. Zvikanzi nara chichipunza usataure zvausingazivi. Handitika asi ndimi timu racho kandi maida kudya mwana wamai vangu. Airwara kupi haana kuisirwa poison kuconference here last week Wednesday. Usataura zvausingazivi like I said. I think uyanonzira chichipunza ndiye mufuta angatinyanya kuposta chi evidence yani yekunzi pakanzi heavy metal poison uye zvine dumbu rakatozvimba muona manje. So vamwe vanhu like I said vanodzongofara kungouya zvavo vachingoti nhema kana kuti wati vachiwanza yeti mumwe munhu wanga atori pa critical condition. Saka I think vamwe vanozotadza kunyatsa kuita considerate as well. Zvikanzi nani inga zvakaoma. Taurai kwamunoziva vaJeff Ndoro. Ndiwe mumwe waida kuuraya sekuru vangu iwe. Handiti usataura zvinogwadza iwe. Zvikanzi usataura zvausingazivi. Fortunate akararama nenyasha wanzwa. Not kurotomoka kwauri kuita uku. Undirachi zvakare chipunza. Zvikanzi vave nane vakabuda muhospital zuro. Nanditika vamwe vakati kana musina nyaya yazvo kutaura kana kukomenda musataura zvamusingazivi. Better to pray inside your house. This church is my one. Jesu akatengeswa wani neaifamba navo vamwe vanavo. Achivaudza zvoumambo hwedenga ndizvo zvinoita Mwari kana achida kuratidza kuti simba rake kuvanhu munyika ino zvinofamba sei. Get all soon mfundisi. Get all soon. Why are people like this though? Uone vanhu ivava. I don't know. I think ndo papa zvaunyanya kuwandira kuti vanhu vanga kungoda sei kumwenya kuita judgmental. Satani ari kuhwisa chechi yaMwari. Pindirai zvokwadi. Pedzezvo hanzi siya zvakati. Porai munhu washe. Ndivamwewo zvakare. Hazvina kushata. Tinongotenda vanhu vese vanga vachitaura izvozvo kuti vachiwisha mufundisa with speed recovery. Tichiri ipapo zvakare kune mumwe mupostori uri kutrenda anga akapfeka gemenzi nemumwe anga ari padivi pake akati ndikakuprofita. It means ndandakuprofita ndizvo zvokaita nharo ndinoti ndinokudhuvura nechii kuti zvina kushata tinenge tichiona kuti materesi. Asi vamwe vanhu vakati which month baba is this now? Vamwe vakati maybe ndo mbavha dziya dzinenge chinzi vaenda kumakereke asi vasina kuenda kumakereke vaenda kundoba. Ndo vamwe vangati saizvozvo. Alright, tiri kudzidza mukufamba umu. Handitika zvikanzi
what kind of madzibaba vanoita zvakaita seivo vakatorohwa nemahedzi zvavo ava zvikanzi bhoa here akuna madzibaba vakadai vamwe maweapon license here kana kuti mune maweapon license era mufamba nawo muchidhuvura muchidero. This is not safe anymore. Vamwe vakati muda kutoprofita zvenhare here yakupedzisira ndiya baba Panda vakandozoita intervene muna uyani yaBuddha Gringo vakaenda vakandoti ina hangu ndinozvipira kuti ndinge ndichivabatsira Buddha Gringo musituation yavari ino vezimcelebs ndokwa zvazviona zvinonzi earlier on we posted about Gringo and we have some good news. Sekuru Banda has come to his rescue and he will be paying for all his medical bills until he is fit. Tibatsirewo kutenda zvikanzi nevamwe zvakare. Thank you so much. God intervened in Gringo's situation by Jesus' stripes. Amen. Nganga showing love to someone who believes Apostle. Normally we would ask questions, but since it's 2020, we just keep driving. Ndivango awo. Wakatanga kusama sentiments akasiyana wakati showing major love wakati komafundisi mamwe as Christians tine mari yekuvhairira vanhu. Then there comes Kule Band helping almost everyone and any problem. Love kudenga kuchade se kuchanetsa kupinda. Tiwamwawo. Zvina kushata. Chega ndiko gumira ipo pano. Chingoti aiwa get well soon kuna Buddha Gringo and ndofara kuti vakazwana mubatsiro vanhu vasekuru Band kuti vange vachasi vachinda kuchipatara kuti vairadza kuti vanga vari muagony sekuru Buddha Gringo. Zvandokwasa kutaura ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.